Hello viewers, and thank you so much once again for joining us on the Big Talk with me, Costa, and this is the Citizen Voice Network platform. Today we have got another special guest, Apostle Andrew Pasnawako. He is of Zimbabwe Anti-Criticism, Zimbabwe Anti-Presidential Criticism. We want to find out from him what this animal really means to the people of Zimbabwe and to those who criticize the president. Apostle, I want to give you an opportunity to meet our viewers. All right. Thank you so much, Muria Zimbabwe. My name is Comrade Andrew Pasnawako. My name is Apostle Andrew Pasnawako. I'm a apostle and comrade as well. I'm the national chairman of the Zimbabwe Anti-Presidential Criticism. Zimbabwe Anti-Presidential Criticism chipuka kana kuti imuka inogona kuti kana vanhu vakaitarisa, it's a politics, but ndinokutenda as a journalist kuti uye kuzondibvunza because today unogona kunyatsoziva kuti midzi yeZimbabwe Anti-Presidential Criticism chi. Zimbabwe Anti-Presidential Criticism is a spiritual thing. Ndakatumwa naMwari mushure mekunge noise yawandisa in the country. Tichinamatira mtungamiri wenyika sezvo zvakarebhuka norugwaro. According to the book of Romans chapter 13, inoti tikudze masimba akagadzwa, nokuti masimba iwayo aripo akaiswapo naMwari. Saka wese unorwa nemasimba iwayo unorwa naMwari. Saka Zimbabwe Anti-Presidential Criticism is a program yakatangwa naMwari kubudikidza nomukati mangu time yakamuka murume unonzi Bombshell Geza, a former central committee yeZANU-PF party. Nguva yaakamuka and his team wakaita semurume wakanga ane zita rainzi Goliath, because one of the day kune mukomana wainzi David, mukomana wainzi David wakabva kumafuro, ndokubva baba vake vamuti chimbotora mapundo omukaka nezvimwe shanyira hondo undoona kuti vakoma vako vakadini pamwe chete namambo. But paakandosvika wakasvika kune murume wakanga achishaudha mambo waIsraeri, wakagadzwa naMwari, wakabirwa gona ng'ombe ramafuta naSamueri. David paakanzwa kutuka kwakanga kuchiitwa naGoliath, David wakabvunza vakuru kuti ko munhu anodambura musoro womufeso anopiwe. Vamwe vanga varipo ndokubva vamuzvidza, but mweya mutsvene, mweya wesimba remafuta egona ng'ombe wakanga wakadirwa pamusoro paDhavhidha wakamudza kuti go enda undo challenge this man because haana Mwari. Apostle, yes. What is it that you didn't like about what Geza was doing? What? What is it that you didn't like? Chandisina kufarira chaitwa naGeza kushaudha president, because Geza waishaudha president, Geza wairwisanisa leadership of the country. Zviri zvinhu zvinogona kukonzeresa kuti tomorrow nyika inogona kurira pfuti. Me and my family and my relatives tikapesera tamudambudziko. What do you mean? Pane zvandiri kutaura zvokuti Geza waida kukonzeresa hondo. Yes, Geza kana akatanga kutaura kuti masoja ati zvakati, tapulana kuti zvakati, that problem can cause the split pakati pemasoja. Because ukatanga kuya uchiti pane mamwe masoja ataura kuti vachiwenga taakuda kuvapinza. You must understand one thing. Atidi vana tinaidzirwe, because time yamunovhuchira mavhu so among the leadership pachatanga kuva nedambudziko rekuti masoja achapesera kutadza kunzwa zvakanaka, vamwe vachapesera vova loya uku, vamwe vova loya uku, nyika irira pfuti. End of the day nesuwo tainamatira mutungamiri wenyika nokunamatira leadership tichapesera taagara kuKenya taama refugee. So that's the first thing. Chinhu chokutanga kushaudha president kusvikira ataura nezvinyadzi. Apostle, in your wisdom, if yes. anyone can just rise today, yes,
and start saying stuff about the military, is it that weak that it can just give in to what the claims anyone rising from anywhere will be making? Come again? What I mean is, are you assuming, insinuating that the military is so weak that they can just jump at instigation being made by anybody who rises from anywhere else, making any claims? All right. Thank you so much. Geza is not just the ordinary person. Geza is that man is a soldier, is a former soldier, is a war veteran. That man akabva kuhondo. That man anoto munhu mukuru because wakarwira hondo irisununguko. But wanga apanduka. Munhu we system. Bomshe Geza. So Bomshe Geza can do anything. Unogona kutomobilize vamwe vanhu vakakanganisika kana nyasha dzamwari dzisina kuvabatsira nyika ikava ne problem. So when that type of problem yabudikira munyika, the spirit of God must rise some of the people. Vakaita sesu vasingazikanwi kuti vabuda nepapi. Like in the days of Samson, like in the days of Gideon, vanhu vaingomuka kana nyika yaita problem. So what are the objectives of your program? What are the objectives of your program? Chinangwa program yedu is to stop the people vari kutuka president, not to criticize kwe politics, but shout the president. Vakaita sokuti nyoka yemabhunu ataure kuti vana va president avasi vana vavo. Zvinhu zvinoera zvinotukisa nyika. So zvinhu zvakadaro, according to the scripture, shoko raMwari rinoti mambo unogadzwa naMwari, ari kumutuka kana ari kurwa naye, ari kurwa naMwari. So as a man of God, I must stand up. Like Samuel, in the days of Samuel, vaprofita vese vaishanda pamwe chete namambo. Do you think you have got legal gaps that don't look into such issues in our current setup right now? What? Do you think we have got legal gaps that don't cater for such issues when they arise? I am a Zimbabwean. I have got ID, yes, Zimbabwe. Comrade Dr. Emmerson Mnangagwa is my head of state. And I'm a man of God. I'm in my country. I've got a voice in my country as a man of God. If God says something to me, ndosa kochona kuti nganga dzinonzi vana zinata dzirimo muZimbabwe, dzirimo mutemo, kune mapostori, so this thing, ndosa kawandibvunza kuti what is this animal? I am a man of God. Ndakatumwa naMwari to defend my president. If it is there anyone anomutswa or any department rakagadzirwa kuita izvozvo, that's not the problem. How did God send you? How did God send you? All right. Kana vari President Emmerson Mnangagwa, let me reganidzoke neyo kumashure shoma. How did God send you to this mission that you are carrying on, that you are embarking on? One of the day I was sleeping, ndanga ndakarara. Then ndaka receive a call from a certain person wandisingagoni kumention nezita rake in front of you. Ndikakurukura naye long, but pandaitaura naye ndichipepuka from that dream. Ndakaita sekuti ndajump start kwa ndabayiwa injection rekumuka ndine ushingi wokunzwa kuti ndinofana kundo challenger Bomshe Geza pane zvari kuita, because by that time chinhu chandaitarisa ndechekuti Bomshe Geza achitaura, especially in social media, pakanga pasina munhu waigona kumutaurira kuti mudaraka vanhu vazhinji vaimutya. Ndosa kuwanzwa ndichifananidzana na David. But he's quiet now. Yes, he's quiet just because of akaona kuti azvibude plus akazopindurwa. Kana waona kuti vanhu hapana apa ndosa kwakaona kuti Goliath akabudikira, but David paakazobudikira, so vana David vakazobuda vakamuratidza kuti mudhara, uye Mwari akamanifesta akaratidza kuti President Emmerson Mnangagwa vachiri pachigaro. So in that conversation with the spirit or with God, with angels, what is the end goal of your program? Vatumwa kana kuti Mwari andipa instruction, ndakatora mukana wokutanga kutaura on social media, because hondo yanga iri ku social media. Ndo patakatanga kukanda mavideo tichiresponda kuna Mr. Geza kuti president vakagadzwa naMwari. Pasina wako vanhu vakaita semiso takaona vachimuzopesera vachipuwa dzimotikari. Is this your goal? At the biggest Mwari wakandituma ini ndosa kwachoona kuti
all my videos or anything basa rangu randinoita, I don't have any day randaka mentiona kana zvinhu zvinoita senge ndinoda kutsvaga mari or anything. Basa rangu inini Mwari paakandituma wakandiudza kuti ndichafemera vanhu vanokubatsira kuti nyika ive nerugare. I've got a team in 10 provinces. Tine vanhu vakawandisa, ma individual vasitomborina kana mari yakawanda vari kufunda this program. We need peace in my country. Kune vanhu vasingade kuti mutungamiri wenyika atukwe, mutungamiri wenyika ngaanamatirwe, timpe mukana wake wokuti ashande kusvikira nguva yake yapfuura. Those people, ma individuals, ndo vari kushandisa mota dzavo, ndo vari kubudisa mari dzavo. Motikari, bhaibheri rangu inini rinoti kana mumwe munhu akaita mari usazvinetsa hako, because kana akubva panyika abvi nayo, kureva kuti kuita mari it's a gift from God. So mari inini kana ndikaita mari kana ndikapuwa mota, handitarisiri kupuwa mota nemunhu panyika, ndotarisira kupuwa mota from God. Kana Mwari vakashandisa munhu kuti enda undopa pasina woko mota, yes, I take that car, but that's not our agenda. We are there to protect our head of state, kuti nyika yedu ive ne peace, nyika yedu ive norunyararo. Because iwewe ndikakusiya uchituka president, kusvikira vanhu vakuona senge president vari cheap, zvodinogona kungomuka wakavabvisa, nyika ikapesera yaane problem yakurira pfuti, ndinoita problem nefamily yangu. So when Apostle, apart from Geza na nyoka yemabhonu wamamuchimeshana, ndevapi vamwe vanhu vatuka president? Vanotuka president avo atataura ndo major people. Tikanototi leadership inoona nezvekurerutsa, the leadership yakagadzwa naMwari. But where is your legal founding? Where is your legal authority? Comrade, ndofunga ndambokutaura kuti, do you know, unoziva here kuti chii chinonzi democracy? My question is, where do you derive your legal authority to run this program? All right. Kwandinotora this, unoziva here kuti pane here pakanzi kana hondo yatanga vanhu vanobvunza kuti makatenderwa nani kurwa hondo. Kogeza wapuwa authority nani? The challenge is, as I asked you earlier, do you think we've got legal gaps that don't cover such issues when they arise? When the president is he criticized or attacked, as you are mentioning? Don't we have laws? Don't we have institutions that are supposed to be dealing with the same issues? With such people? Yes. Zvinokodzera izvozvo kuti unditaurire kuti president vanogona vane mukana wakadaro wekuti kana kuti vane vanofana kuzviita izvozvo. That's not a problem. Me, I'm doing the campaigning nokuudza vanhu kuti ngavamire kutuka president, and kana ndichiti vanhu ngavamire kutuka president, I'm telling the people to stop kutuka president as a man of God. Kana bumbiro remutemo wenyika rakagamuchira kuti rinobvuma bhaibheri munyika yeZimbabwe, nosaka uchiona chero ukaenda kucourt unosvika unopikiswa naMwari kana wauda kutongwa nyaya yako. President chaiva nosimudza bhaibheri. If you believe the Bible, kureva kuti ndiri pamutemo, because I'm telling you kuti ndi Mwari vakandituma. I don't read the Bible, but I more sure. Auverengi Bible, right? Kana usingaverengi Bible, the biggest problem what we have in our country, our constitution of Zimbabwe inotenda Bible. If you believe the Bible, ndosaka ndakuudza kuti Zimbabwe Anti-Presidential Criticism program ino yakajarwa from the spirit. Kana iwewe kana usingatendi Bible, that's not my problem. But nyika yedu inotenda Bible. Wapasina wako ngatitenderanei kutuka president imosha. Kutuka president imosha. According to imimi Zimbabwe Anti-Presidential Criticism. Munoita sei ni vanhu vanenge vatuka president? Isusu kana vanhu vakatuka president, kune mutemo, criminal codification, chapter 923 section 33. Mutemo wenyika wandakavhotera inini kuti bumbiro remutemo iroro ndiwo president ngavasatukwa. So isu cheduka is to remind the government kuti pana comrade vatuka president apa ngavasungwe. Unoita sei navo? Tinongoripota kumapurisa, atibate munhu maoko so, atibate munhu isusu, atiise munhu cheni. Chatinoita isusu is to report the person. Zvangofana nokuti wakazwa kuti zvitsva wakasungwa wakuguruwe. Kana ndichinzwa inini mayuthi ndo akaenda kutondo wona munhu yedhe vobva vazodana polisi. So isusu kana chedu kuenforce mutemo kuti pakati mutemo ngaushande sevana veZimbabwe. Program yenyu yakatanga rini?
time yakatanga geza kana ukaverenga mwedzi dzacho ukadziziva ndo time yakatanga. Saka maripota vanganisofa kupolisi. Vata reporter. It's not isusu atifambi nekuripota chete. We are doing campaigning, we are doing teachings. Because patinoudza vanhu online nekusangana nevanhu tichivadzidzisa kozoita watinenge tasangana naye. I think we have got our members in Mbare. I think for now akakwanisa kusunga kumbare wakatuka president pamusika pambare achishauda nengo dzedu dzeZimbabwe Anti-Presidential Criticism dzikamuripota pabase remapurisa. Isusu tikazosvikapo amaoko asungwa nezeta raPeopolice tikataura kuti pane munhu wasungwa pano waiswa mumaoko emapurisa neZimbabwe Anti-Presidential Criticism bozo wanga achituka mutungamiri wenyika. Isusu tiri boka rinoona nezvokuti president ngavasatukwa. Head of state wachamisa, head of state watendai biti, head of state wa everyone. When we talk about head of state atitaura nezvematongerwo enyika, tutaura nezvapresident vari kutonga nyika. Apostle, pane vaikomenta pa social media. Yes. Vachiti inzara. Right, vanoti inzara. That's vaiti no, tine mapurisa kudhara anoita basa iri. Anosunga vanhu kana vatuka mukuru wenyika. Vaendeswa kumacourts edu odhila nemunhu iyeye. Imimi mangokwanawo zvenyu nokuti mune nzara. Kana uchida kuzoziva kuti aisi nzara, that one kutiti isu tine nzara hazvina problem. Iva vanhu vanototiti tine nzara, that's one of the people vari kutoda kuataka president. Kana vachida kutiziva kuti isu hatina nzara, ngaashaude president achigara muno muZimbabwe. Ono kuti isusu takamuziva kuti anogara pakati, hatiudzi mapurisa ere kuti sungei munhu. Criminal Codification chapter 9, 23, section 33 inongoti kana mupurisa akatotadza kumusunga, it's a law. It's kusimbisa law. Kana uchitaura kuti tine nzara ka ndezvo kwamai vako izvozvo. Zvokuti isu mapurisa akatadza kumusunga munoita sei imimi? Akatadza kumusunga. We campaigning tinotaura official pachena kuti why Zimbabwe Republic Police isingatevedzeri mutemo wakanyorwa mumagwaro enyika. Saka mufunga kuti police se institution makuru yakaita ya inoda here activism dzenyu kuti iri maindwe basa rayo. Aiwa, inzwa imgoma. Kana uchitiwo police inoda here vanhu vakaita sezvo, ndosaka kune manhingi association anoona nezvokuti vana vadiki ngavasaroorwa. Kune unoreva kuti iwo mapurisa haagone here kungotsvaga kufamba itsvaga vanhu vakaroorwa vari vana vadiki. Sei maorganization aya aripo anoyeuchidza. Okay, say comrade, sei malawyer ema-human rights aripo, ma-associations aya anowirei kana mapurisa achifanira kungoita basa ravo. Saka muri NGO, muri chimi? No, isusu we are a movement. You're a program, you're a movement. What exactly are you? What's your status? This is a movement. Inoona nezvo kumisa vanhu vanotuka president. Isu tinozvodana tichiti we are a movement. Tiri movement. Okay, saka tiri kutarisira kuti inongokavha here nguva yaMnangagwa kuti ichazopfuurira mberi nevachazouya after Mnangagwa. No, this is not only the president of the Republic of Zimbabwe, Comrade Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Tiri ma-citizens enyika. For this moment, we are talking about Comrade Dr. Emmerson Mnangagwa. Let's protect him, let's pray for him, because no president varipo vari kutonga. When the president kana mwari nguva yavo yapera vavazorodza kwauya mumwe zvakare angogadzwa naMwari. We are there for that person. Okay, before 2017 mamuri munyika here, mamuri muZimbabwe? Yes, ndandiri muno. Maiona here zvaiitwa vaMugabe? VaMugabe, yes, ndaizvona. Makadii kutanga anti-president? Right, Mwari wokudenga wanga asati andiudza izvozvo. Mwari wokudenga handida kutaura zvakabva kuna Mwari. Is a spirit, my brother. Jesu wakazvarwa nguva yakwana. Moses wakazvarwa nguva yakwana. Oda ndizvarwe nguva isati, oda ndisvodze. Handingasvodzi zveshamwari. Ndozvarwa 2017 nguva yekuzvarwa kwangu isati yakwana. Doesn't make sense. Handina kumutsirwa, Mwari haana kundimutsa mutime dzavaMugabe. Ndosaka vanoti ukaverenga shoko raMwari rokuratidza kuti Moses aripo, Gideon haana kumbomuka, Baraka haana kumbomuka. Vakomana vaya vakazomuka kumberi kwashata. VaIsraeri vamumatambudziko. Ndopakangomuka vamwe vanhu vaenda senge havana order so vachibva kuna Mwari. So ini ndakamutswa in the days of the president Emmerson Dambudzo Mnangagwa. Plus pandakuti let me tell you something. VaMnangagwa vachitopinda mupower in the spirit. I was in Mozambique that time. Zvikatondishamisa kuti why Mwari andiconnecta this person, this president. Ndaiuya ndiri muvision ndichipinda muState House.
ndichibvunza every day kuti what's happening. But mwari wazotanga kuzadzisa 2022 kuti ndichiuya physically ndawinza ma-investors ezizabantu mission to the president ndakugara navo matauriro avaiita president ndiri in vision takudya tiri patafura kana tiri meeting na ndotanga unzwa mawedzi avaitaura vakutanga umataura ndoona kuti 2018 the bible say muprofita wese anoona chinhu chikasaitika ndewefeki. So ini pandakaratidzwa namwari zvakangofanana nemaprograms emapostori. One of the day yange ichiri MDC Alliance ndikuedza kukuratidza kuti mwari wakandimutsa madays ava Mnangagwa noti ava Mugabe. Ndakanga ndakagara ma-MDC Alliance achiyerera serwizi akawandisa ndiri in vision ndobva ndaona karori kadiki kaira mweya uyu ndiwo kupiwe wamuri kutaurawo unokutaridza izvi zvose izvi is a spirit of God according to me, because the scripture say namazuva kupesira majaya achaprofita ndichiri wechidiki. So munguva yandiri according to the spirit of God. mamiriro akaita zvinhu munyika aya muri kufara nawo here? Mamiriro akaita zvinhu munyika usandikata because pane munhu pane muteereri achazonditarisa achiti chii chakazoitika paakaona ma-MDC Alliance. Aiwa ndoda izvo MDC hatisi kutaura nezve-MDC toda kutaura nezve-Zimbabwe Anti-Presidential Criticism ende tiri kubvunza imimi se-Anti-Presidential Criticism mamiriro akaita zvinhu munyika munoti inawo mamiriro ekuita sei api taura kajekesa kauti unobvunza kuti chii ukangoti mamiriro akaita zvinhu bhozi kune makore kakunze uku ndogona kufungidzira kuti uri kureva kuti mvura iri kuda kunaya. Chiprofita chenyu chotiwo chii nezvatiri kuona kumusangano uri kutonga? ZANU-PF bato riri kutonga nyika zvamanje manje according to the second republic leadership nyika yasimuka. Uda kuti ndikutaurire here kuti yasimuka papi? Unoziva here kuti madays ava Mugabe bhengi renyika yeZimbabwe rakanga risina kana cent aiva matongwa. But today right now ukasimuka ukaenda patown unondobura mari yako mubhengi pa-ATM. Tichazotaura nezveeconomy dambotaura zvakati aiwa wati mamiri ukaita musangano weZANU-PF uri kutonga mweya uri kuti chii? Mamiriro akaita musangano uri kutonga weZANU-PF mamiriro akaita musangano weZANU-PF menchena usangoti mamiriro taura nyaya yako. What's your story? Taura kuti inini ndiri kureva pakati bhozi ukamirira building yakamira zvakanaka yeZANU-PF haisi kuda kusheka. Tell me your story. Ukangoti mamiriro akaita musangano weZANU-PF. Pasina wako I want to put it that you are not an honest man. Ndiri kuti inini mamiriro akaita zvinhu musangano weZANU-PF mune kutatsurana kurimo mweya uri kudii? Unoona apa manje wazobuda manje wataura kuti pane kutatsurana kuripo. Hapana pasina kutatsurana comrade pane vanhu vakawanda. Zabato rinonzi ZANU-PF ibato hombesa zvokutodaro. Vanhu vakangowanda mifungo yavo inoona maonero akasiyana. But end of the day the people of ZANU-PF must pray for his leadership and continue tichiendera mberi nokutsigira the first secretary of the party. Saka zviya zvokuti nhasi mwatsika konzeka mwaona maonero akadai zvinhu zvinowanikwa izvo hazvina kana nebasa zviri kutoitika nditi zvinhu zvinogona yes zvinhu zvinoitika hazvina kana problem. Iwe kumba kwako nemukadzi wako muriti hamusana mamuburani hamusana mamuburani handezvekwenyu it's amazing. Because vanhu vazhinji ukabva pano ukaenda kukoti yezvizvi kune vari kutorambana kune vari kuyananiswa ndivana tete iwe unofungidzira kuti bato rakakura makuru rakaita ZANU-PF rairusha tiri panyika. This is not heaven. Tinotorama nomunamato the grace of God tichienda mberi. Saka mweya uri kuti kudii? Mweya uri kuti kudii pamusoro pekutatsurana kuri kuitika uko? Mweya uri kutipupurira kuti we have to preach peace pakati peZANU-PF tichiti pamberi nokubatana. And there is no split among the leadership of the party no ZANU-PF. Chero zvikadi ndosaka uchiona kuti munyika muno hamufi makaita hondo. Why? ZANU-PF is come from God. Chero vakaita senge vashekana so unozongoona vachinwana. This is not civilian party. It's a part yemagamba akatumwa naMwari kuchengetedza nyika yeZimbabwe. So chero pakati pemasoja pakaita senge pane zviri kuitika pemacomrades musure mengwadi kuchangoona kwakati zi. Because masoja macomrades anodirectwa neunhu hwechicomrade uye nemweya wakatumwa ZANU-PF kuzotonga nyika yeZimbabwe. So zvemamiriro hazvina kana nebasa rese. Mweya uri kuti chipa congress yegore nouya? Mweya uri for this moment what I believe, especially to me as a man of God, I have to pray about the leadership, about my country. Ku congress yekunoendwa Mwari wokudenga is going to choose
munhu anofana kupinda papower mwari wokudenga uchaisa mumoyo yevanoona nezvekuelecta president kuti kucongress winisaiwe kana kuti isaiwe either ndipresident vachati ndeuyo ndimwari vanenge vadaro, either it's a congress ileadership inenge yavhotera macentral committee ndimwari vanenge vadaro. End of the day there is a person wakagadzwa namwari nyika isati yasikwa ari kuzova successor wapresident. Saka mweya usati wataura achauya after Mnangagwa ndiani? No, I don't have that name for now, but what I believe ndezvekuti nyika yedu yakachengeteka because all the team iri kufamba napresident ichishanda vanokodzera nevanoratidza kuti vanogona kuva mapresident varipo. By the end of the day ndosaka uchiona kuti shoko ramwari rinoti Samuel paakanzi ndaunogadzwa wakanzosatarisa mumhu wemunhu but iye ndichakuratidza kana asvika. Ko mweya unoti chii panyaya yokuextenda term ya president yemutungamiri wenyika? According to aparegai ndisaisa mweya rega ndimbokuudza according to me as Andrew pasina wako, according nedevelopment inini yaitwa navaMnangagwa, spirit yomweya wakavaratidza kuti vision 2030 zvinhu zvedu zvinenge zvasvika zvinenge zvapamusoro. I respect that spirit kuti basa rakaitwa napresident, magadzira avakaita migwagwa, machinjiro ari kuita mamalls, mabuilding edu, mavakira ari kuita maindividuals dzimba, dzimotokari, muno hamukwereti kwedzimotokari, vanhu vari kutenga. Kuratidza kuti economy yedu tikapa president kundosvika 2030 there is something good. So to me, mune hama here iri civil servant inoshandira hurumende, teacher kana mupurisa? Yes, ndinaye. Vari kuti vari kuhora mari? Yavari kutambira kuita sei kuhora kugovernment. Muhoro wavo wemwedzi nemwedzi. Zviya manje, that one, let me tell you something. Chinonzi brick by brick, comrade, kuchinjwa kwa president akusiko kunovaka nyika kamarada. Chinovaka nyika, it's a grace of God. Nokuramba ndoso kwaonzwa president vachiti let's build our country. Mira Apostle, mutaura nehama dzenyu dzanditi? Yes. Mapurisa maticha nditi? Yes. Hama dzenyu? Yes. Vari kuhora mari? Zvamanje rega ndimbotaura ndisingamensheni pension pay yavo. Kwawaenda ikoko ndikuedza kuda kukuratidza kuti Zimbabwe iri kuvakwa but zvinhu hazviperi overnight. Iwo idzodzo nzvimbo dzichasvikwa, comrade. President vari kuleada program inofanira kubatsira vanhu 16 million. Iwo unogona kutambura nemukadzi wako sometimes asingazvari zvokuti pakainzwa maelection anogona kuvhotera murume wepa next door because anenge achitoti hurumende yako haisi kutonga zvakanaka. So to lead over 16 million people is not a joke. So according to me, chinhu chinonzi brick by brick hatimuki takangoenda, comrade. Tinoenda zvishoma tichifamba. So zvamanje we can't tikada kutaridza zvokuti teacher uri kutambira mari zvakati zvoti teacher ndiri kuziva ndechekuti teacher ari kutogona kuendesa mwana kuchikoro, teacher ari kutogona kutoti pamba pake padyiwe, but dai zvasina nebasa rese vangadai vakasiya vese vakaenda. Vachiri kuvaita kuti vavepo vari kutoziva kuti let's build our country together with our leader, zvinhu zvinonaka tichifamba tichienda. Saka muri kufara here nazvo imi? Yes, ndiri kufara because president kune zvimwe zvinhu zvandiri kuona zvashanduka. Teacher panguva dzeFirst Republic waitambira mari shoma asingaiwani futi mari yacho, but today payday rake anosvika achitora mari yake pasina kana mutsetse waararira. That's tototi -1. Totanga kutarisa zvimwe zviri mberi. Akada loan kubenki ari kusvika achikwanisa kutambiriswa ma-US ake omawana ozodzosa zvishoma neshoma. Zvese izvozvo it's evidence yekuti hakuna mwana unozvarwa one day akamuka mangwana ane mazino. Wapasina wako, yes, kuti mune simba chaizvo. Yes, munoda kudefenda. Alright. Pamwe toda kuti tive fair to ourselves, anditi? Yes. Ibhengi ripi riri kupa maloni maticha ema-US? Isusu tine maprogram ari kutenderera napresident. Tine maprogram under criticism? No. Under presidential inputs, under presidential empowerment ari kufamba navatungwara. Zvirongwa zviya hazvisiri kungonzi munhu wese anoda kuzvijoina kufambirana nezvirongwa zvapresident anowana mari yokushandisa akazodzosa. Munoti chii mimi mu current state of our economy yokuti lecturer pa University of Zimbabwe, lecturer pa National University of Science and Technology, lecturer pa Midland State University anowana $230? Don't take 85% to blame the president, but you must take
And I just blame right. Don't take that time yakawandisa to blame. But you must understand. No, I'm asking you. I'm not blaming you. Munoti chi mimi na lecturer kupuwa 230 pa UZ up pa MSU pa NAST. Ndosaka kuchinzi, let's pray for our country. Anoropafadza according to the 2nd Chronicle chapter 7. Kana vanhu vangu vakatumidzwa nezita kana ndarova nyika nedenda nomunondo kana nzara. Kune zvimwe zvinhu zvisingakonzereswi nehurumende zvinoda kunamatira nyika. Apostle, yes. Zimbabwe yakasununguka 1980. Yes. Taane 46 years. Yes. Or no April. Yes. We are turning 46. Yes. Munondudza kuti imi ndimatanga kunamata nasere. Aiwa ndisindatanga kunamata nasi. Ndo zvakangofanana nokuti ubvunze Gideon kana kuti David kuti ndiwa umutswa nasere. Mumwe nomwe anofanira kutaura zvemamutsirwa aitwa panguva yaamutswa. Shamwari, munyika muno makazara vatadzi. Aungatiwo uchida kutambira mari yakawanda kuti Mwari akuropafadza zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Unenge uri busy nokuti shoma iyo ndo yauri kutora uchiendesa kuchihure. Tendeuka unamate Mwari vavhure magepi varopafadze hurumende nyika yako inake. It's not about kutarisa ningi. President harisi basa ravo rekuti vanofanira kuti iwo uwane mari yakawanda. President vanofanira kutungamirira nyika through vachibatsirwa nemaprayers ako to God so that nyika iropafadzwe. Makamboverenga pledge yavo here to before being elected 2018 and 2023. Pledge yokuita seiyono kuna kutondudza. Election manifesto zvavakapromisa zvavakavimbisa vanhu makamboverenga here. Chero ndakazviverenga chero ndisina chinoita kuti vazvizadzise. It's a prayers from the people of Zimbabwe. Vachida mambo wavo vachimunamatira. But time yauri kumblema nokuswera uchingomblema ucharamba uchimblema apa iye wakagadzwa naMwari haumugoni kumubvisa. So it's wasting time. Makaguma rini kuenda kuGomo hospital? kuGomo hospital? Ndakapesera kuenda kumanyimai. Hamuna hama yakambosvika uko? Ndakatoenda kwenini wacho. Mamiriro akaita zvinhu ikoko zvakamira sei? Yes, ndosaka ndakuudza kuti brick by brick kamarada. Kune zvimwe zvinhu zviri kuitwa. Ezvizvi tine zvirongwa zvamai first lady. Zvokuti vana mai vedu kana vachienda kuya vanozvara vachizvara for free. Anozova mudambudziko ndasina kuenda achitevedzera marules anodiwa kuya. But ndezvimwe zvezvirongwa zviri kubatsira nyika. President vane zvipatara muno muZimbabwe zvavasimudzira. Chinhu chinonzi kusimudza nyika achisi chinhu chekutamba. Ndosaka ndangokuudza kuti iwewe uri one unogona kutadza kumanija mukadzi wako. One mukatoburana kusvika marambana. Nyaya yemarodzi munoiona sei munyika? Nyaya yemarodzi ari kuvakwa. Kupi? Atine marodzi ari kuvakwa. Ari kuvakwa kupi? Usataura mutaunika. Kabva panapa ukatarisa Byte Bridge Road, ukatarisa vana Chirundi Road, ukatarisa vana tine marodzi akasiyana siyana ari kugadzirwa. Ukaenda pa Byte Bridge yezvizvi unosvika pa Byte Bridge unogona kudyira mutoilet sadze. Smart. Byte Bridge border post ranaka. Zvokutoti tichitocrossa paya South Africa yatova pasi. I put it to you that maybe you might be lacking exposure. Aiwa. Anditi apa ndiri kukudza ndosaka ndichikudza kuti according to me inini kana ndakatarisa ndiri kuona zvinhu zvichinja. But iwo kana ukava nemindset yekungomuka wakafunga kuti ZANU-PF iri kukanganisa kutonga uchaita problem because unosvikira pakufa usina kana cent. Instead of praying for your country and love your leadership wotsvaka mikana Mwari wokuvhurira mikana inokuitisa mari. Because listen to me my brother, this is Zimbabwe, this is earth inyika inei hakusi kudenga kamaradi. Kana uchida perfect government kwira bhazi uende kudenga enda undomirira papa chitima ugara ipapo wotsikwa ndokwandosvika kuno panyika pano panoraramiwa nokunamatira hurumende nemafavors anobva kuna Mwari. Ukafamba utsvaga kuti unoda kuti president vave perfect ukabva panapa izvizvi ukasvika kuAmerica undosvika vachiti Trump wauraya nyika ngabve. Hakuna hurumende iri perfect. Hurumende yese inotonga through grace of God. Makamboverenga here bhuku rinonzi Auditor General's report. Remuno muZimbabwe. Handisati ndariverenga wakariverenga because you are a journalist unotsvaka handiwambondiudza kuti iwe unoita nezveinformation. So ini handisi kuinformation. So mamwe mabhuku handine ina wangu. Ini rimwe randonyanya kuverenga every day iroro handisweri risina kuriverenga. Rinonzi Bible shoko raMwari. Saka mamwe handinyanyi kuverenga. Kandikudze padiki. Yes. Bhuku rinonzi Auditor General's report ndo rinotarisa mashandisirwo akaitwa mari inenge yapiwa kuma government ministries. Alright. Inenge mabudgets anenge mari dzinenge dzamobilizwa kuma parastatals kuma councils, local authorities and so on. Alright. Saka rinotarisa makawana mari uye yakashandiswa sei. Kune zvinhu zvamakatenga zvakauya here. Alright. Saka wakariverenga. Ndakariverenga chimwe ndikumuchira maende kubvunza kumwe muna kuverenga ka. Munoti mimi nenyaya yekuti munhu 1 anogona kunzi ashandisa about 500,000 kurinovheta imba yake chete zvisinga follow procedure.
ari wekuzanu-PF waita zvakanaka shamwari. Panonyorwa mabhuku zvinoenda nokuti wamanyora ndiani plus wanyora ane chinangwa chei, because iwo painenge ishanda mari yacho unenge usipo. So kunyora andiwati ari wekuzanu-PF. Muzanu-PF maona kuti vane zvibhakera because munhu wese anotodawo pawa uye munhu wese anoda kutoona apa dai president vaonawo inini inoona kuti kutsika chitsitsino. Saka ndo zvamuri kuitira kaso. No, hapana. Criticism yenyu. Anti-criticism. Isusu we are there for the head of state. Hatina munhu watiri kusabotage. Saka masiyana papi nevamwe wada kuonekwa. Kuonekwa yes, kana ukadaroka. Zvangofana kuti une vana vako pamba. Mwana wese anongoda kuti baba ngavaone kuti ndashanda. It's normal. Zviri normal. Hapana chivi pa. Iwo patora bhuku rako iro zvinoenda kuti akarinyora ndiani plan wairinyorei. Wairinyora ane favor ekuita sei bhuku iroro rakutaura nezvo. What would be your response as apostle if someone says you are simply using the Bible and the spirit that we don't know where it is coming from to just shield the those that are in power from accountability? Right. Waita zvakanaka. Iwewe you can't know kunobva spirit inondishandisa because iwe Mwari wacho aumuzivi. Ndosaka waona kuti inini kubva ndichitanga ndiri kupa mascriptures. Saka kana ndichikuudza mavhesika zvakangofana kuti ndikupe mufananidzo kuti unoziva kuti ukatuka president Sterek mutemo weshoko raMwari unotendera kuti ugurwe musoro wobva wati zvauri kutaura izvi pasina kwazvipo. Ndobva ndakubvunza kuti why Romans chapter 13 ichitaura kuti ukarwa nemutungamiri kana uda kurumbidzwa nesimba ita zvakanaka because haabati munondo pasina munondo ibanga banga arisiro kurova vanhu nderekuuraya. Tichikuudza according to the Bible. Tokuudza kuti according to the Bible David atiza mwanakomana wake Abhusaromu wakasangana nemumwe murume wakamutuka masoja akati ngatidambure imbwa yemusoro. David akati no chimbomusiyai. Paakadzoka Dhavhidha ndobva akumbirwa ruregerero. David akati aiwomusiyai but akufa. Wakati please Solomon usazokanganwa kuti imbwa idambura imusoro kana ndaenda munongoitawo maplan ekuona mungaisilenza sei. Ndikutaura nezveshoko raMwari not nezve government yeZimbabwe. Ndo Solomon paakazomdiwa wakambotuka baba wangu gara kutauni kwakati usabuda ikoko. Atichaone here vanhu vakurohwa neprogram yenyu yeZimbabwe Anti-Presidential Criticism. Vachirohwa nani? Muda kuti muntipe musiyano wenyu nema-Green Bombers. Kurohwa kwevanhu isusu we are not ready kurohwa vanhu. But vanhu shoko raMwari zvaro kurohwa kwevanhu harirambi. Rinongoti shamhu yakagadzirwa musana wemapenzi. Constitution andiwaona manje kuti the constitution ipo patori trick. Constitution ikati inotendera Bible already yatotendera kurohwa kwevanhu. Kana muchida kuti constitution ishande vanhu vasarohwa bvisai Bible muZimbabwe. Because mukangoti Bible ririkoka vanhu vakutorohwa. Because benzi shoko raMwari rinoti rakagadzirirwa shamhu yakagadzirwa musana webenzi. Muri mufundisi muri apostle. Yes. Munozviziva imimi kuti kune inonzi freedom of worship. Yes. Unogona kusarudza kutoverenga kusaverenga Bible. Kusarudza kusatonamata. Haisi crime iyo. But ukasarudza kusanamata andika. Usinganamata uchibhema fodya uchita madhira ako uchihura usina kana problem. But dera unozosungwa muZimbabwe. Uchingosvika ukotu parotondwa. Ndo paunoziva kuti Bible rinoshanda muZimbabwe. Because vanotokuudza nezveshoko raMwari kana vakuda kutonga. So unovana kundoziva kuti Bible riri kutotonga nyika yeZimbabwe. Kana kuri kuti constitution isina kuisa codification or section or what zvokuti mapenzi anorohwa muZimbabwe isi kuchipinge kwatakakurira kati chiti munhu anomamiswa tisingatauri zvinyadzi techireva kudambura munhu neshamhu because kurohwa kwevanhu it's a scripture ndosaka uninzwa Bible ritotaura kuti mwana asingarohwi unongonyadzisa baba vake. I put it to you that you are just a violent group. No. That is fronting the Bible to shield right. whatever shenanigans that you will be planning to do. Right. Thank you so much. Urikuti wewe tiri violent group, but let me tell you something. We are not a violent group, but zvangofana tukaenda musystem yehurumende government. Ndozo kupa mufananidzo wokwaMwari kwamarada. Matowa musystem irini. Ndiri kutaura zvekugovernment. Ndiri kupa mufananidzo wegovernment. Usamhanya kundibvunza zvandisina kuudza. Kugovernment kune inonzi support unit. Avagari nevanhu vanogara mumabharaka. It's a system yegovernment. To God, kune varume vanonzi vana Michael. Varume vakandopisa Sodoma neGomora ndeve violence. Mwari une department akasiyana siyana. Isusu basa redu is to preach nekuratidza kuti munoziva here kuti mukaabvisa. Unoziva here kuti muZimbabwe muno shamwari. Mune anonzi
vanoona nezvema human rights ekuti kana hurumende ikadzvanyirira vanhu maloya anobudikira anoziya right. Do you know kuti isusu tiri kukuratidzai human rights estate kuti masikirwa yakaitwa naMwari. President can kill over thousands and thousands kana arwiswa ari muhondo aambodhanganyiki brain achinzi zvipoko zvaenda ku state house zvichimupfukira iwo ukauraya chero benzi chaita unomuka mangwana usina kusimira uifamba mustreet. Why? Office yake inotenderwa izvo. So isusu tiri kukudza kodzero dzekuti anoona mune mapreachers akawanda. We have got many churches in Zimbabwe vanoparidza peace, but vari kuparidza peace but nhubu dziri kuenda mberi dzichonyongodza state. So kana yakutaura kuti munhu akarohwa konzi munhu warohwerwe. No, shoko raMwari rinotendera kuti president hatukwe akatukwa mapenza anofanira kurangwa. Haisi violence comrade. Constitution inoti chii? Pamusoro pei? Pamusoro pekushorwa. Yakati kana criticism. No, kushora. Nekuti nyoka yemabhunati vana vapresident havasi. That's not politics. Vanhu ngavacheme nepolitics shamwari. Andunoona zvawataura pana. Wataura kuti iwewe tine maproblems ekuti mari dzakawanda dzadaidai. That's a criticism yatoda kunzwa. And even the president himself vanotaura kuti opposition party ngacomplain atiratidze matinoita chi maproblems. Mapurisa aripo munhu akatuka president nenzira yamuri kutsanangura anosungwa shamwari. Saka makutora here basa mapurisa aripo andrika munhu akaroora mwana mudiki anofanira kuita sei? Anofanira kusungwa. But there is a people that is special pakutarisa vana vadiki vanoudza mapurisa kuti itai basa. Zviriko izvozvo. Chara chimwaitswanyeenda Zimbabwe Republic Police inotoda chero kaenda mapurisa mutemo wamapurisa andokudza kuti let's work together kupedza macrime. Avashandi vega vanoshanda nevanhu. Isusu we are a group of people. Unoziva kuti chandoda kutaura shama. Munoshanda nemapurisa here? Hatishandi nemapurisa but tinoudza mapurisa sema citizens enyika. Anonzi Zimbabwe Anti-Presidential Criticism. Zita ratinodanwa naro. Hatidi kunzwa president achitukwa kana kumuchonyongodza zvinoita kuti nyika ipesera yakurira pfuti. Unoziva kuti iwewe chero ukaita problem pamba pako pana kuda pamba pako anondi papi. Iwo chero ukafa kana kuti ukaita problem. Nyaya yako inogona kusabuda mumapepa nawo. Hautombozikani kuti waita problem. But there is only one person anoti zvinhu zvikatadza kufamba zvakanaka unondogara kuSomalia nokuda kwomunhu iyeyo. Is a president. Kutambudzika kwake kana kuti matambudziko ake pakabatwa president weVenezuela. Venezuela yeshe yakaita problem. But iwo ukakidnapwa usiku tongonzwa kuti pane munhu wakidnapwa. Hazvina kana nebasa rese. So kundochonyongodza president uri kuchonyongodza nesu. Ndosaka tichitsamwa. Because tiri macitizens enyika ka. Hatingakusiye shamwari. Woti iwewe aiwa regerai mapurisa. Isu tinyatsokuona kuti vanhu vanokonzeresa honda. Aiwa hatidaro. But ndabvunza vapasina vako. Yeah. Vangani vamarepota? Mungori nevaviri. Mungori ne1 infect wokumbare. Aiwa. Vamwe vamarepota ndevapi? Iwewe hauda kundibvunza kuti mabasa enyu, ministry yenyu yakakura sei. Shoko raMwari rinotaura kuti Mwari haatongi munhu asati amunyevera. Ndakuudza kuti tinotanga ni. Yes. Vanhu vari kufollow this program. Vandauza kuti mamboti program. Makuti i-ministry. Mukati i-movement. Ndiri kukupa mufananidzo shamwari. Uyu mufananidzo wandiri kukupa. Kana ini ndakati ministry, shoro ndakati vanhu vari kufamba kana ndakati boka. It's the same. Zvangofanana nokuti woona ngonzi bato. ReZANU-PF woona ngonzi party. It's just. Ndiri kukupa mufananidzo. Wanzwe. Zvinhu zvakasiyana izvozvo. Aiwa. Inini kana kuti zvakasiyana kureva kuti chirungu kana kuti mafungiro ekudzidza ndo aita mashoma. But zvandiri kuedza kutaura ndezvokuti isusu we are not there kuswera tine mazeta rapi chete tichimaudza kuti sungai munhu. Tinotanga nokudzidzisa. But patodzidzisa unogona kutoona tiri pasocial media tichita senge tiri kupopota. No, tisingapopoteri tisiri violent but tichitaura nemabhanditi. Zvangofano banditi tiri kureva munhu ukaona munhu anoplana kuda kubvisa president nokukonzeresa nyonganiso munyika. It's a banditi. Amuone here imi pachicha dambudziko kuti wangofunga kungofomawo chinhu chake chiprogram chake utomhanya akadai togona kutoita chaos. Manje Zimbabwe manje haisati yaannounce mutemo wekuti ma-organization kana ma-association kana ma-affiliates avharwa. Because ndosaka government yakamirira izvozvo kuzotarisa kuti icho chinhu chakamira sei, chine ngozi here. Pavari kuungana endai munotarisa paendeswe mapurisa aone kuti chinhu chavari kudaita violence rega vaoda kuti today iwo unogona kunditi ndaita violence. Kubva zvandatanga vanhu vangani vawakanzwa vatakauraya kana vatakaroa. So you are an affiliate of ZANU-PF? Isusu
ndosaka ndakuudza kuti tiri vana veZimbabwe, tiri vana veZANU-PF vasingadi kuti his first secretary wavo atukwe. At the same time patiri kunyanyo ndipajekesepa patiri kunyanyo ti president ngavasatukwa atisi kutaura izvozvo tiri majombo eZANU-PF chete. Tikutaura izvi tiri vana vemusangano weZANU-PF vanoda party yavo na first secretary wavo, but atizosungisa vanhu just because of toda kuchengetedza first secretary. Tinosungisa vanhu just because of criminal codification yokuti this man is a head of state. Wemunhu wese watenda iditi wachamisa munhu wese tiri kuti ngaaremekedzwe. Dai kuri kuti tingori party yekuti munhu wacho haana any position in the country, atingatisu tiri kusungisa vanhu zvangu vanoti vachamisa votobudawo vachitoti anti-chamisa criticism. No, isi tiri kutaura about the head of state wakagadzwa naMwari ari kutonga nyika, ndo watiri kuprotecta. Tiri vana veZANU-PF, but patiri takutaura nezvokuchengetedzwa kwapresident atisi kuzviitira majombo eZANU-PF, tiri kuzviitira majombo ema-citizens kuti kuvhiringa president kunokanganisa munhu weZANU-PF kugokanganisa munhu wese. Wakazviona zvakaitwa naGeza Madeza achituka president, wanga wakudhonza kuti kune zvimota zvakanzi zvapisirwa patagwire zvimwe zvimota zvanzi zvaenda pamafilling station zvadai. Zvinhu izvo zvezve it's a sign of war. Ndosaka chona nyika dzekumadokero kunogara kune hondo inyaya yekusekera zvinhu sina basa muchiti democracy. Sa mubvunzo umwe apostle ndewekuti tomboti vaMnangagwa 2028 kwaita election vachamisa takaona vakadzoka mupolitics vohwina election, anti-presidential criticism ichange ichivatsigirawo here ichitandanisa macitizens anenge achivashora. Chandingada kutaura ndechekuti Zimbabwe Anti-Presidential Criticism is there for the head of state. Aizivi kuti inoguma rini basa rayo yachembera. But chandoda kutaura chimwe ndechekuti for now ndakutaura kuti Zimbabwe Anti-Presidential Criticism yakacreatewa naMwari. Andisandanzwa in the spirit kuti ZANU-PF inobva mupower. We don't have that. Zvamanje ZANU-PF ndo ichiri kutonga kamera. Ati vachamisa vohwina election 2028. You can't ask me zvinhu zvandisandaudzwa naMwari, andizvizive izvozvo. Because for now ZANU-PF is forever because it's come from God. Ukatoona ZANU-PF yakubviswa kuri kuti yatadzira Mwari, ndobva aita zvakaitwa zvaitika naJehovha atsamwa anodzinga vaIsraeri muJerusarema. ZANU-PF kune bhaibheri rimwe renyu mega here? No, ndiroro, but panodhenwa pane kutadza pekuti vanhu vaone kuenda kudenga. Mira toda kuti tisiyanise pana. Tosiyanisa mutungamiriri wenyika nezvinoitwa nemwi maactivist kuZANU-PF. Saka tikangoti everything it's because of the spirit, it's because of God, takutoita problem. And munotadza munengara mune bhaibheri renyu mega rokuti mongoti hamusi kutadza. Aiwa, inzwa ndikutaurira shamari. Pane kutadza kuti vanhu vaende kudenga, kozoita kutadzira hoshe. Let me give you the example. Nebuchadnezzar, according to the book of Jeremiah chapter 27 from verse 5. Mwari unoti ndatora nyika idzi ndadzipa Nebuchadnezzar. Nomwanakomana wake kusvikira nguva yake yapera. Nebuchadnezzar wainamata, waiva mufundisi, waitova mutadzi, but wanga ari muranda waMwari waordenerwa zvoumambo. Wanzwa here? Mira wako program yenyu isipo iripo. Mapurisa atadzivisa basa rawo. Munhu akatuka president achikora mutemo anosungwa, oprosekitwa, osendenzwa. Mapurisa aripo. Vana vadiki havatadzi kuroorwa. Mapurisa aripo anofanira kusunga munhu iyeye. But tine maorganization nemadhona anoonera achitaura nezvevana vadiki. Mapurisa aripo, human rights emunhu akakanganiswa. Wakanganisa human rights unofanira kusungwa nemapurisa. But we have got the organizations. Tine movement, tine program mapato nemapato akasiyana siyana anotarisa achizondoripota kumapurisa kuti tibatsirewo apa. So this is not crime. Ko vice president akatukwa munoitawo sei? Vice president akatukwa atidi naye. Ukatotuka vice president watuka president ka. Nazo tikakunzwa uchishama muromo pa public uchituka vice president vachiwenga kachituka vice president vamuhadhi totoudza mapurisa watuka presidium. Yes. Takaona vakawanda pa social media vaituka ma vice presidents. And wakavaona unogona otherwise tisati tasangana navo. Isusu time yatatanga vanhu vatakaona vakanyanyisa vanhu vanga vachida kukonzeresa split between president and vice president chiwenga. Ndo vanhu vatakaona vainyanya kutuka steering. Vaituka vachiwenga steering mu social media. Atombosangana navo. Kana varimo vanogona vari ma 1-1.
So vanhu vakanyanya kutisimudza isusu even ukakonzeresa kuita even minister ukamutuka zvisina humbo. Let me give you the example. Ukatuka any government official, kana mkuru wemapurisa, kana mkuru wemasoja, zvinhu zvisina humbo kuti uri kuzviitire zvinongochonyongodza kubvisa peace munyika, isusu tautoburana newe. Tiri kuti masystems agara aripo, mainstitutions agara aripo kudhila nevanhu vanenge vakaita seivavo. Imimi hatisi kuona relevance yenyu. Ndo point ndiri kutaura. Chinokuitai kuti musaona relevant yedu ka. Iwo zvakangofana nokuti unditaurire kuti majournalist agara akawanda. Saka iwo uri kutsvake panapa. Musi weFriday ndakatorwa interview. Sei wandidana mako muno uri kude? Because ndakatorwa kudhara. Interview yangu yakatobuda pamhepo kare iwo uri kude? Wapasina wako. Right. Ndiri kuti tine police inodhila nevanhu. Ndiri kuti tine majournalist. Ora mitemo nenzira iyoyo. Anditi zvinhu zviri constitutional. Anditi. Yes. Power ravo rotobva muconstitution. Vane maacts avanoshandisa. Yes. Imi munoshandisa chi? The constitution of Zimbabwe inonditendera inini kuti ndikaona munhu ari kupara mhosva ndiudze polisi. Wazvinzwa here? Yes. Munhu ari kupara mhosva ndikamuona achitadza ndofana kudza polisi kuti sungai munhu. Ndo zvakangofanana nepatiri isusu as Zimbabwe Anti-President tine muono wakafanana as a group kuti vanhu vatuka president kwese kwatiri mu10 province vanhu ivo ngavasungwe because criminal codification chapter 923 section 33 iri kutaura kuti kutuka president imhosva. Saka ngatiye uchidzei mapurisa tishanda pamwe chete nawo. POV yagara ichishanda pamwe chete nepolisi. Iwo ukatorohwa izvi you have to work together with police. Undoudza kuti ndai kumba kwangu kwaitika crime. Now we have talked at length. Yes. I want you to give our viewers your parting shots. Okay. Unogona ndipezira nditaurire futi zvimwe. Just your parting shots. Mashoko enyu kupezisira unaona rutera program. All right. Thank you so much, Muria Zimbabwe. My name is Comrade Andrew Pasnawako. I love you so much, Muria Zimbabwe. Patakanangana napo is to create the peace. Benzi rikasekererwa muchipatsime rinodya sipo. Vanhu vakasekererwa vachikonzeresa ruzha nenoise nekutuka mutungamiri wenyika nokurwisanisa president pamwe chete nema-VP avo tinoita dambudziko munyika. So as a Zimbabwe Anti-Presidential Criticism, we love you all. Ngatienderei mberi tinamatire nyika yedu. Stop kutuka mutungamiri wenyika, but to criticize vanhu vachipa zvichemo vachiratidza kuti apa ngapagadzirwe, that's not a problem. Thank you so much, Muri Zimbabwe.